Ncube is ready. Let's go in, Mama. Yebo asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. Hi KVG and 3 to 6 Express. I'm a lady aged 30 years and need your help. After I finished my A-level education, I relocated to the UK. My boyfriend facilitated everything for me. I started going to college nekubasa kuti ndiwane mari yekutumira kumusha. Zvinhu zvakaita nani and I got a better paying job after finishing college. I never forgot my parents back home because they sacrificed a lot for me to be where I am. So first thing that came to mind was imba yandakakurira, a 4-roomed core house in the heart of the ghetto that forced me and my siblings to sleep in dining, boys using the one spare bedroom. I came home Christmas of 2022 and left money for Mama Namdara to start extending imba and add 3 more rooms. When I left for the UK, I continued to send money. Baba would send receipts of materials needed and labor. I also put my big brother to task to make sure that all was moving smoothly. Marinda ingotumira ndichitenda kuti basa richapera zvakanaka. So ndakazoitawo busy nemabasa kuno and went quiet panyaya yemba. Zvisinei, my father celebrated his 65th birthday and we threw a birthday party for him. Ndakatumira monetary contribution yangu. Later when I asked for pictures, I noticed kuti imba yakangosimudzwa one room that was unfinished. I called my brother and requested to video call him from Kumbakwana Mama to see progress yemba. Akambotsika and eventually gave in. What I saw was sad. My brother admitted that Baba was drinking the money away, buying expensive whiskey, and even pimped his old car. I asked him why. They didn't tell me kuti I was busy nebasa. I also thought Baba was doing everything right. Zvakandirwadza ndikatombomira kutumira mari kwavari. December 2023 ndipo pakaita mutauro. My husband akuda kuuya kuzorora. I told Mom, it's better ndarorerwa kwabamnin, Daddy's brother, because kwakakura and kwakanaka. My father refused, saying, unororerwa pano. He asked me to tell my boyfriend to finish extending imba, since arkupinda mumusha soon. I refused point blank, and never told my husband about this. Ndakaita mwedzi doing my back and forth, apa we had set travel dates. Takasvika pakuya kuzim, baba refusing kuti ndirorerwe kwabamnin. So I booked a B&B in a nice location and sent everyone details about the day. Baba vakati handiuye. Isu takaenderera mberi nemaroro, bamnini vakamira sababa. His money was kept. And if I tell you, kuti since then, baba havasati vatora mari yepfuma, holding on to Chigumbu, location yemaroro. Last year we were blessed with a baby boy and later realized that he has a speech impairment. My father told us over the phone, kuti mazionaka zvinoita naro. My husband was furious. Kuti why would he say something that's insensitive? And haadi kuvaona zvachose. Was I wrong, Vedari? My husband and I wanted 3 kids. But now, ndaane fear yekuita umwe mwana. What can I do? Please help. Here is hot topic yethu yanamhlanje. Maita basa Ncube. Yebo. 0772-162-651 vafambiri. Ndio hot topic yedu ya nasi. Pakaipa. Powered by Hamilton Insurance. At Hamilton Insurance we say reliable, honest insurers. Ringatinzwe kuti dare redu rikuti nenyaya yedu ya nasi. Maswera say. Yes, KVG Nasaki. Aiwa tinofara maswera zvakanaka. Taswera zvakanaka rekati zifambire. Tinotenda. Ndakambonzwa vamwe vachiti pane zvinonzi zvinhu zviri complex ka zvobva zvakonzerwa futi kuti paite zvinhu zviri complex pamusoro pezvinhu zviri complex tobva taita chimwe chicomplex pamusoro chechicomplex hamene zvinonga taakuti chii nechirungu because panapa listening to Saka achiverenga ka that is a very sad story but pane payasvika payaita seyaita imwe chapter first chapter and second chapter. Why I'm saying so, ndiri kuona panapa kuti kana kuine munhu akaitwa izvozvo this lady semataura ari kuita that was very wrong.
zvakaitwa nababa ava, ende zviriitwa nevanhu vakawanda tozviziva izvozvo. Then the second says yekuzoti waakunyara nepamba paya motoronga kuda kuitira kwabamunini. That was not necessary in my view. Sedza kwakutozocomplicate again kwakuzoenda pasiri pamba hamene kwataurwa kazvisakataurwa BNB kunohaya imba yekushandisa. Zvese izvozvo zvasiri necessary. Zvazviri necessary ndezvokuti akazama nepese paanogona kuti agadzisewo pamba pasvikike. But vabereki havana kuzvitambira vakaita zvavo zvavakaita ndipo. Paingoendwa pasi pemuti ipapo woita zvavanoita pasi pemuti. Now pane imwe futi a layer of complication futi yazotaurwa kuti baba vakati saka tine about 4 layers dzemacomplication ari panapa. However mubvunzo ari kuti ati chii zviyabvunza at the end of the day. At the end of the day atibvunza kuti akakanganisa here kuita kwaakaita. Vamwe vari kunyorawo vari kuti ari kufunga kuti baba vakaroya here nemashoko avakataura. So exactly. Saka ari kuti ndakakanganisa here paakadivheta kwenyu ende akashinga kuti baba munini watori. And I wonder kuti baba munini ava ndiwe muZimbabwe here vanoshinga kuita izvozvo. So the answer is akakanganisa. Then pane kukanganisa kwakangoitwa. Baba vakakanganisa kairi, iye akakanganisa kanenge kari kairi, pakakanganisa kukanganiswa ivava. Saka anoita sei? Anokumbira ruregerero, mukwasha okumbira ruregerero futi nokuti mukwasha akatukirwa mwana haachada kuona baba. Apa ndoyandati macomplication acho akawandisa. Zvaanofanira kungoita panapa ngaadzorere ukama hwake nadhedhi wake vasina musoro. Hazvina mhosva, but baba vanofanira kuzokumbira zveruregerero vachitaura kuti no ndakazviita nekutsamwa. Because I don't think vane any hand apa. Ingori nyaya yekuti munhu anonga akarwadzirwa nezvakaitika pozoitika wozoda kufungidzira kuti ndikataura izvi maybe zvinoita kuti mangwana zvichadzokororwa. Akazoita afeda complication. Then iye ngaangodzoke awirirana nadhedhi wake namama wake. Murume I don't know kuti panosovwa sei pamurume apa. Asi ndaifungira kuti aifanira kubatsira murume kuti agamuchire kuti dhedhi wangu anotopenga. Ngavatongoblame dhedhi wake nemurume wangoenda wakadaro. I think that's the best thing. Thank you so much for that contribution, Maita Masa.